Nasi chatirega timbouya kune imwe nzvimbo yamusingazive Old Tafara Mabvuku. Chatirega timboshanyira mukadzi wechidiki amai Roni Masenda Ronaldo zita rake rakazara. Chatirega timbonzwa kuti nyaya Roni yakambofamba sei, mukomana mai vake vakambotiudza kuti mukomana haasi kunzwa zvakanaka, saka regai tipinde mumba tione kuti Roni dambudziko rake nderei. Mama, mukatitsanangurire kuti dambudziko raRoni rakatanga gore ripi? Dambudziko rakatanga 2019 ndapakatanga dambudziko raRoni. Matangira zvakaita taiti kutamba singaziva kuti itori serious. Nokuti akaita kunge munhu akurasa pfungwa. Nokuti waingoona kuti zvimwe zvinhu zvaari kuita hazvisizvo zvaaisiita mazuva ese. Akabva atanga kutaura achikakama, tikatosvika pakumbotukana naye chitokatanga rini nyambisirwa kukakama ikoko kutopera kwezwa riri kutoita. Takatopindawo muchipatara, but yanga iri nguva yeCovid, saka kurapwa chaiko kwainetsa. Vaishanda nezvaunenge wataura, vakatipa mapiritsi. Pavakatipa mapiritsi, zvakabva zvatoita serious. Takatozoita mapiritsi ekusiya tega. Tatoona kuti hazvisi kuita. Patakangosiyawo mapiritsi ndipo patakatanga kuona kuti zvinenge zvaanani. Takafamba mumaprofita kana mun'anga imomo takapinda, but hatina rubatsiro chairwo rwatakakwanisa kuwana. Chavaigona vamwe vacho ndechekungotidyiira mari. Iwe uri kutoishupikawo kutsvaka kuti dai ndagona kuti upenyu hwemunhu waita, but vanhu vaingotitorera mari zvakadaro. Kusvikira nanhasi Ronaldo uya haachafambi. Pakusafamba kwake akatanga achitange munhu apindwa nechando mumakumbo zvekudedera makumbo, kunyambisirwa kutopera simba kuita makumbo ake. Svikira kugara pasi anga kuenda nemagaro. Svikira hapasina chaachakwanisa kuita. Awe kungomutsa, kugezesa, kudyisa, kubuda kuti ndifambe cheke kuzvinhu zvakatooma, nokuti ndine time kuti akarara nguva yakati ndofanirwa kuenda muchinja futi side kuitira maronda kuti asaite maronda. Hapana chaachagona, munhu kumuona achifema chete. Hapana chaachatombozida kana kugona, hapana. Ndodambudziko randinaro. Timbodzoka kumashure zvishoma. Mwana wenyimi muchimusununguka akanga aine dambudziko iroro here kana kuti zvakatongotangawo? Zvakatongotangawo. Rona akatozvarwa ari munhu akanaka chaizvo. Zvozvo taitoenda kubasa aitotumika. Mwana wekuti ndaiti inini ndichienda kubasa ndaiziva kuti ndasiya munhu kumba, but zvakangotanga. Akatogona kuchengeta sekuru vake pavairwara, but zvakangotangawo. Tanzoti anga akutoenda kubasa, anga asvika form 4 here, form 6 here, anga asvika papi pekudzidza? Roni hake chikoro anga asina kupedza, nekuda kwekuti baba vake vakashaya, saka akazomuendesa kuchikoro panguva iyoyo akashayikwa. Saka kuchikoro akanga asina kupedza, akagumira grade 7 ndoya akagumira Ronaldo. Saka semunhu anga asingagoni kugara, aingogona kuti akangonzi nditiro chakati aingoita mabasa zviya zvongotsvaga mari. Asi chandaimudira chekuti aiti nyange akaita mari ndisingazivi, aiuya nayo kumba. Pamwe pacho aishamisika achitoya kana neupfu, muriwo kana chingwa chaangofunga kutenga. Wozomuti nei mari waiwana kupi? Aikudza kuti mama ndaine kabasa kandaita. Chandaimudira hangu mwana wangu kubanga asingabe. Munhu aitotsvagawo kuti dai ndagona kurarama. Okay, tichitarisa mhuri yenyimi mama, yakakura sei mhuri yenyu? Tine vana vairi. Ndo vandinawo pari zvino. Mumwe wacho akura sei? Mumwe wacho ndiye akutena 16 mwedzi uno mukomana. Okay. Tanzwa mambotaura kuti makafamba imimi kumaprofita kune vechivanhu. Response yavaikupai kuti ndizvo zviri kunyatsokonzeresa vaiti kudii? Anzi ukatsvaka makudo mugoma uzoashaya. Zvengunzi mhepo dzekumusha kwawo, mbonzi mhepo dzepamba paakagara. Zvozoti ini ndakapedzisa ndakura musoro ndakuchitadza kuziva kuti ndiri papi chaipo chaipo. Nokuti kumwe kwacho ndakazosvikira pa. Zvoti ndasingafungidziri kuti Ronaldo anosvika gore rino, nokuti zvimwe zvandakanga ndakuudza zvakangondipa kusvikira pakungoti Mwari kana vachingomutora ngavachingotorawo, inini handisisina zvandichakwanisa kuita. Nokuti zvese ndaedza, ndapinda muvanhu vacho hapana chandawana.
but ndakatoona kuti vazhinji vaitonditambisira nguva ndisingazivi kuti vaingoda mari here kana kuti kazhinji kacho kana pasina mari hapana upenyu. Saka Ronaldo akanga arasa upenyu nekushaya mari. Nyaya iripo ndoyatomisa zvinhu zvakawanda nyaya yekushaya mari. Ngetimbodzoka kumashure shoma ndanzwa muchitaura imimi kuti vamwe vaiti ndezvekumusha kwake. Ukama hwenyu imimi nevanhu vekumusha kwake kwaaberekwa kudivira baba vake wakanyatsomira sei? Ndingangoti baba vaRonaldo vakafa Ronaldo achiri mudiki. Vana ava kumusha kwavanobva kwatosapi but havana pavakambogara kumusha kwacho. Vanotogara muno Mutafara noma vanogara asi vagara kunonzi kunyuku kwacho Mutafara ndokwavanogara. But paakatanga kurwara kusvika nanhasi handina wandinoona yakuzomuona. Hakuna. Vaimuda achifamba. Hapana siuza dambudziko raRonaldo but hapana kana mwana ari kukwanisa kusvika. Kana ungofona ungobvunzwa upenyu hapana. Ndomamira zvakaita. Mataura imi mukati dambudziko vari kuriziva. Makambotaura here navo kuvaudza kuti izvi ndo zviri paground ndo zviri kuitika uye mhinduro yavaikupai vaiti chii chiri kuita kuti vasauye kuzoona mwana? Mhinduro chaidzo handina. Munhu wandanyanyobvisa naye baba munini wacho vanowanda vakaitwa musara pamwana pakafa baba wemwana. Zvirikutoti dzimwe nguva mumapostori kana mataienda taitoenda nawo but ndakazongoshaya kuti vakazongotsvedzo sei. Hazvive kuti vanogara kure, vanogara padhuze but havana nguva. Ende havana nguva. Takangofamba navo panguva yatakafamba zvangoperawo zvakadaro. Nanhasi handimboziva kubva gore rakapera kusvika nanhasi. Asi condition yekuti hachafambi zvese vaitouya vachitombomuona but ndikushaura kuti chii chakaitika handitombozivi nanhasi. Muchitsanangurirwa imimi mushakabva asati achisiya, vakambotaura here kuti kumusha kwavo kune munhu akamboita kana dambudziko rekudonha kana rimwe dambudziko ringadai riri mumhuri zvingadai zvazokonzeresa kuti zvigobatawo Roni? Hapana. Ndisingazivi kuti zviriko here kana kuti hakuna nokuti iri dzinza ravo chairo rese ini nangu ndandisingazivi nokuti vanhu vachimudzinza mavo manga musina kunyatsobatana nekuwirirana. Saka kuti ndinyatsoziva history yemusha kwavo zvinonetsa asi handina hangu chandakambenge ndakaudzwa. Imimi kudivi renyu kuvabereki venyu kana vamwewo hama dzenyu makambovatsanangurira uye maadvice avakakupai kuti ngatichimboite izvi kana kuti vari kungoitawo sekudiviri kwana Roni kuti hapana ari kumbofona kana kubvunza? Wandanyanyobvisa naye ndiye akazoshaya last year. Ndiye aitombondisimbisa zvototi pamwe pacho pamwe dai ndini ndakatofa Ronaldo ndichomusiyana ndakasvika panguva yekuita stress ndikatosimbiswa neye akazoshaya kunditi kana wazofa funga kuti ukafa mwana iye achasara mari. Hongu takaberekwa vakomana vangu vari vatatu musikana ndiri 1. Saka mumwe wacho anogara kumusha ari kumarondera, mumwe anogarawo muno Mutafara ari kwaanogara. But shungu vanenge vainadzo but unongoona kuti tingori vanhu pakurarama but nyaya yemari chaiyo idambudziko. Zvototi nyange even kuloje koko hakusi kuda asi kuti akaona kuti tigare panapa tese hatikwana sekugara. Mama tanzwa muchimbotaura kuti vamwe kumapostori kwamaimbofamba kungava kune vechivanhu vaitaura kuti pamba pamuri kugara ndo pangadai maybe paine zviripo zviri kukanganisa mukomana. Makanga muchiri kugara kupi nguva iyoyo? Ndaigara pano. Urwere hweRoni hwakatangira pano. Noti sofa ndingangoti ndane 22 years kubva kusiyana kwandakaita nababa vavo ndichidzoka pano handina kwandakazomboenda. Nanhasi ndingori pano. Hapana here pamwe pamunombofunga kuti rega ndimbotama ndimbobva zvangu maybe ndizvo zvingadai zviri kukonzeresa mufungo iwoyo hausati wambosvika here mumusoro menyu? Mufungo waimbovapo panguva baba vangu vasati vashaya vachirwara. Saka chaizonyanyondikunda ndechekuti alright ndikaenda ndichivasiya baba vachavachengeta ndiani nokuti ndanditoriwo muchengeti wavo. Nokuti kwanga kusina mumwe kunze kwangu. Aigara pauchi anga haana chaaikwanisa kuita. Saka inini ndaitomira pana sekuru. Saka kuti ndisuduruke zvairamba. Saka ndisina kukwanisa kuzosuduruka ndinokutsvaka pangu pekugara.
Tikuona mataura zvakawanda pamusoro pemukomana, mataura kuti achakwanise kuzviitira zvinhu zvaimbozviitira kare, kuzvigezesa kana kuzvifambira ega kuti amboendawo kana kuchimbuzi. Iko zvino imi muri kuenda kubasa ripi ramungati ndiro riri kundipa mari yekuchengeta Roni? Hapana zvinandina, ndakatogara. Kugara ndoko ndakatoita nokuti wokusira Ronaldo wacho chaiye hapana, ende hapana anokwanisa kumuita zvandomuita. Kunyangwe mudiki wacho aripo, izvozvo kumupa kuti mudyise, anoti mama handikwanisi, ende hatokwanisi nokuti zvimwe zvacho ndezvekutotangika kumpunyikidzana kuti agona kuwana chikafu adye. Nokuti ndikatomutedzera zvaari zvacho nzara chaiyo ingatomukuvadza, saka handina kwandinotomboenda. Iye mukomana mudiki wacho akagumirawo pagwaro ripi kuenda kuchikoro? Akagumira grade 7. Zvingadai zvakakonzereswa nedambudziko raRoni here ranga rapinda mumba kana kuti? Ichokwadi, dambudziko raRoni ndo rakadzosera zvinhu zvese mumashomo. Nokuti wokusira Roni chaiye hapana. Okay, takatarisa zvese izvi zvese zvaitika izvi, imimi samai ndezvipi zviri kunyanya kubatai zvingava zvichiitika maybe kudivi kwakaberekwa Roni? Zvikunyanya ndirwadza kudivi rakaberekwa Roni ndechekuti havana rudo. Hongu haungatadze kuenda kuchipatara nokuti hauna banana, iye watombowana mari yacho yebhasi. Chandaingokuda kwavari ndechekuti vagone kungosvika panzvimbo vangoonawo zviri kuitika, nometa havana chavainacho. Asi rudo rwavo rwokuti indangouya kuzoona zviri nani manje hapana. Kana foni kungofonawo kubvunza kuti zvakamira sei, hapana anofona. Saka zvinhu izvo zvinondibata kuti saka zvinenge zvichirevei, vari kufungei maererano neurwere hwaRoni wacho. Tanzwa mambotaura kuti kumapostori vaikuudzaiwo zvimwe, asi noziva kuti kunana chiremba hapana pavachamboti zvapamakagara kana kuti zviri kubva kudzinza rake. Kuchipatara vaiti chii chaizvo chiri kukonzeresa dambudziko raRoni? Kuchipatara chaiko pekutanga dambudziko rake chaizvo hawana kuribata nekuda kweCovid. Painetsa kunyatsokuti unzi wanyatsoatendwa kuchipatara. Asi pandazokwanisa kuwana dokta panguva iyoyi, dokta akatonditi izvozvi ndiri kutoda kutsvaka dambudziko remwana wenyu. Nokuti ndikada kumutarisa urwere hungapo hwokuti haasi kumuka haasi kugara pacha, ndikuda ndakutsvaka dambudziko rake parakatangira. Saka dokta haasi kutomboziva kuti angati munhu uyu ari kurwara nei. But pane matesti here avati vaita sofa? Pari zvino havasati, nokuti testi hombe yangu achida kutanga kuita CT scan. Hanzi ndio ndoda kutanga kuita nokuti ane mafungiro aari kuita paamuona munhu. Vakambokutsanangurira here kuti vanga vane mufungo upi pazviri kunetsa Roni? Vakati vaiti izvo kana mati akatanga nokuita ngemunhu akurasa pfungwa, dambudziko rinogona kunge rakatangira mumusoro. Nokuti musoro wedu vanoti ndio injini yebhodhi yedu. Nokuti zvakafanana nokuti ukatsika moto uchabva wanzwa kunzi simudza gumbo nokuti watsva. Saka paRoni wacho unoti nyange ukaita chinorwadza anongonzwa kuti ndarwadzwa, anogona kudhonza ruoko kuti pane zvandaitwa. Asi kuti achiita action hapana. Saka ndozvoda kutsvagwa nadokta kuti chii chiri kuzokonzesa, akuziva kuti ndaitwa izvi, kwokuti ndichidai so sei zviri kuramba paari. Saka ndozvavada kuedza kutsvaga dokta wacho. Roni ane makore mangani mama? Gore rina kusvitsa 24 muna Mei. Okay, tanzwa muchitaura kuti zvese ndimakumuitira iko zvino. Roni munoziva sei mimi kuti Roni ane nzara? Ipapo panonetsa. Nokuti ndotoziva kuti ndamupo chekudya nenguva dzakati ndakumupo iye ega. Pane zvekuti nyange ukatoda kumuswedza anotoswera nokuti haana chando. Hapana kana action yaanotombotora kuti uzoti ane nzara. Asi kunenge kutongori kufa. Ngawo kwangu kuti sezvo ambodya nguva yakati ndikudai so. Tinoziva kuti kana vanhu vave kurwara kana kuti vapindana nedambudziko reurwere, munhu anenge aine chikafu chaanenge achisarudza. Pana Roni zvakamira sei? Ane zvaari kuda here zvamunoona kuti izvi ndo zvaanokwanisa kudya kana kuti so far achiri kungodya zvese? Roni hake kusarudza chikafu haasi. Asi dambudziko ripano ndechekuti chikafu chacho chamunomupa haachagona kutsenga. Andoita kunge munhu kusvisvina zvezve.
zvototi kana riri sadza ndinotowanza supu ndoita kurikanya kanya kuti agone kuridya nekumedza sadza racho. Zvese zvizhinji kana ringave bhanana ndekutotanga wapwanya pwanya womupa kusarudza hake chikafu asarudze chamamupa nguva iyo ndo chaanoti. Tambonzwa nechitaura kuti tidzoka kumashure zvishoma Roni anga ane kubasa kwaaenda. Vanhu vekubasa kwake pavakanzwa kuti Roni awirwa nedambudziko iri vane here ruoko rwavari kuisa kuedza kubatsirana nemi? Hapana, noti Roni saidi koko aingoitawo zvemapeace job zvoti kana rawandisa vaingomudaidzawo vatibatsiro pakati. Vangouyawo pamazuva ekutanga vachingoonawo kuti zvakamira sei. Saka pano kutangota kuti vachangomirira kunzwa ansa kwandiri kuti pana Roni zvasei zvazodii chete ndozvavanogona kuita. Tamunzwa muchiti makazotsvaga chiremba anouya achibatsira Roni akamirirawo kutoona kuti chingava chii chiri kunetsa pana Roni. CT scan akati iyo iri kuda mari? CT scan yakanzi iri kudiwa 265. Taitwe CT scan yacho. Saka chamisa inyaya yemari ndochamisa taitwe CT scan akuti aone dambudziko remukomana kuti rakatangira papo asi ari kuvimbidzwa kuti zvinopera. Tingati isusu kune vamwe iko zvinotanzwa muchitaura imi kuti maneta nekufamba kumapostori kana kun'anga kunogona kune mumwe munhu anoti inini mama ndinoita zvechivanhu ndinokwanisa kukubatsirai. Makasununguka here mimi kuchidzokera futi kune zvechivanhu zviye kuti mumboona kuti maybe this time zvinogona kuchinja? Pane vamwe vakatombouya akangoya one day haana kuzodzoka angondivimbisa kuti yadzoka kubva angoenda nanhasi asati adzoka. Saka ndisingazivi kana varipo vane rudo vanokwanisa vanongouya handirambi nokuti kunoponera munhu handizivi. Okay, tanzoti Roni zvezvaana zvaachakwanisa kuita. Pane rubatsiro here rwamungade imimi tichimbomira nyaya yemari yeCT scan yaRoni zvamungade kubatsirwa nazvo kuti muve muchibatsirawo Roni everyday things zvamunoda imimi kuti Roni awane kubatsirikana? Pakudya apa nesipo nemapamba ndokunyanya zvinhu zvandinoda pana Roni. Iko zvino zvakamira sei? Timbodzoka kumashure mati mimi hamusi kuenda kubasa. Mapamba chaiwo zviri kufamba sei? Muri kubatsirikana nawo here kana kuti pamwe pacho munotombo mashaya? Chii chiri kunyatsoitika? Pari zvino pane vekutanga vakavolontiyawo zvavo vakandipa sofa ndine makadbox ari pasi pembedza pana panokuita full yemapamba. Pari zvino aiwa mapamba angu ndichiri pasafe side nekuti mapamba aripo. Chikafu pane vamwe vanhu vakambondipa ayo pari zvino acho chikafu chiripo. Hachina kuzonyanyowanda hacho asi chekuti timborarama kana mwedzi uno aiwa chiripo. Kungadai kune vari kuona sezvo mambotaura kuti munyin'ina waRoni akagumira grade 7 vangada kuendesa mberi mukomana yeye kuchikoro. Makasununguka here kuti ava achienderera mberi nechikoro chake? Inini hangu ndakasununguka asi ndisingazoziva iye. Kwandiri zvanga zvakandinakira kuti aonewo remangwana ririnani. Aiwa, tambomuona saka tinokwanisa kuzoti titaure naye tichinzwawo maonero ake nemafungiro ake panyaya iyoyi. Saka mama tinokumbira kuti mupewo nhamba dzenyu imimi kune vachada kukubatsirai kana vari kukuonai vane zvimwe zvinhu zvavanenge vainazvo masolutions kudambudziko raminaro kuti vanokubata ipapi. Nhamba dzangu dzinoti 0788 51 44 72. 0788 51 44 72. Dziri paEco Cash here dziri? Chokwadi dziri paEco Cash. Dzinozobuditsa zita rekuti chii? Dzinobuditsa E.Zakaria ndozita rangu. Alright, maita basa mama. Aiwa, ndotenda. Tanzwa mama vachitaura kuti vane vana vaviri, Ronaldo naTapiwa. Tapiwa anzi akatogumira chikoro grade 7
panzira nekuda kweurwere wanga wapinda mumba. Regai timbonzwa Tapiwa achitaura kuti ndezvipi zvakanyatsomukanganisa padzidzo yake uye nderupi rubatsiro rwaangada kuti life yavo ienderere mberi. Matapiwa zviri sei? Ndiripo madeni. Aiwa tiripo edu. Ngoma Tapiwa mungatitsanangurirewo kuti dambudziko ramukoma Roni richinge rapinda mumba. Ndezvipi mimi zvamakatanga kufesa maproblems amakatanga kusangana nawo? Ndoda kutaura kuti pakatanga kurwara Roni ndiye munhu akatadza kuti mama akwanise kuti ndiende kuchikoro. Ndiye akaita kuti ndigare pasi ende kune vamwe vaindidedzawo mabasa vachida kuti ndibatsire kuvashandira. Ndaita zvinhu zvelandscaping. Ndichiita zvinhu zvelandscaping ndichibatsirana, asi munhu vachaisakwanisa kundipa mari yangu yakakwana. Saka ndo mari yandaiuya nayo ndichipawo mama achibatsirawo mukoma kusvika pari izvezvi. Pari zvinhu hapana zvangu chandinoita, ndakangogara. Semwana ndezvipi zvakanyanya kubata zviri kuitwa nevanhu vekusaidhi kwana baba? Zviri kuitwa nekusaidhi kwababa vangu inini. Zvinoitwa nekusaidhi kwababa vangu. Ini ndakakura ndichichengetwa naamai. Baba vangu ndakavaziva 2018. Ende mukukura kwandakaita ini naRoni taingotiri wababa umwe chete. Ndokukura kwandakaita ndichiziya. Ende ndototi Roni ndiye ropa rangu. Asi nekufamba kwenguva mama vakazondiratidza kuti aiwa Roni asiyo ropa rangu. Baba vangu inini havazivi kuti ndinodye, havazivi kuti ndinopfeke pari zvino, havazivi kuti ndinorarama sei. Baba vangu noti dzimwe nguva ndinoenda munovaona asi vanogona kukudza history kuti handina chakati handina chakati. Ini semwana hapana chandokwanisa kuita, ndinobva ndadzoka kumba kwedu ndoudza mama kuti ndozvavataura chete zvo zvaindiita. Ivo mama vakambokutsanangurira here ukama hwenyu imimi nababa wako kuti chii chaizvo chingadai chiri kukonzeresa kuti vasakutarisa? Mama havana kukwanisawo kunditaurira, asi mama vanotaura zvinozvo wakasiva nababa ndichiri mudiki. Kusvika pari izvezvi ndinogara namama namukoma chete, ndovandogara navo. Takatarisa dambudziko riri mumba iri ramukoma Roni, chii iwewo chiri kunyatsokurwadza pamwoyo wako pamusoro pedambudziko iri? Ini chinondirwadza kuona mukoma wangu wakarara, ndochinhu chinondirwadza. Chinhu chinondirwadza futi kuramba ndakagara kudai, mama vaende kubasa. Ndinodawo zvinhu chero ene basa ndinosenza rekuti ndokwanisa kuchengeta mama wangu namukoma. Ndozvinhu zvandosvivirawo muupenyu hwangu inini. Tanzwa mama wachitaura kuti wakagumira grade 7. Iko zvino kune mumwe munhu ari kukuona izvezvi, ungada here iwewo kuchienderera mberi nechikoro chako kubva paform 1? Kuchikoro ndotodawo kuenda. Ndozvinhu zvandotosvivirawo kudawo kuenda kuchikoro. Changouya ndongoita chero zvanzi kungodiwa munhu webasa ndinoenda because ndokwanisa kutsvaga zvinhu zvinokwanisa kuraramisa mai vangu namukoma wangu. Ndozvinhu zvandinoita. Okay. Saka rubatsiro rwauri kuda iwewe kuti mukoma Roni vave vachipiwa nderwei? Rubatsiro kuti mukoma vachipiwa kune vanoda kuvabatsira vari kunzoko. Zvauri kuonewo kuti mumba hazvimo uye zvikufanira kunge zvirimo zvichibatsira mukoma. Zvangofanira nechikafu nemari. Ndozvinhu zvandinosvivirawo kuti ndiwe inini mwana wamukomana ndichitawo seizvozvo, sezvo mukoma wakarara, sezvo munhu aikwanisa kutsvaga zvinhu zvemumba vachindiitirawo zvese mukoma. Ndini mukomana chete wandakutota ndindasara ndakumirawochi semukomana ari mumba. Ndakufanira kuchengeta mukoma wangu, amai wangu, zvese ndindofanira kungoitawo. Ndozvinhu zvandinosvivira muupenyu wangu. Okay, takatarisa shamwari chaidzo. Hapana here dzimwe nguva dzekuti unobatikana nemashoko avanenge vachitaura pamusoro pamukoma wako? Tinoziva kuti vamwe vanototi hatitambe newe nekuti mukoma wako vane dambudziko rakadai. Hausati wambosangana nemasituations akadaro? Pashamwari dzangu dzese hapana akambondudza mashoko aya. Okay. Hapana akambondudza mashoko aya.
Ko mukufamba mukugara zvese hapana anotombondudza mashoko yayo. Ndizvo zvinhu zvaunokwanisa kundudza. Okay. Kwewewe sedunga munhu tanzwa uchitaura kuti mukoma vanoda izvi neizvi, iwewe nderupi rubatsiro rwauri kuda iwewe rwakanangana newe? Handiri kuda chinhu chandoshuvirawo muupenyu wangu. Ndodawo kusenza ndichengete mukoma naamai. Ndizvo zvinhu zvandoshuvirawo muupenyu wangu. Wataura iwewe kuti une zvinhu zvaunodawo kubatsirwa nazvo uye zvimwe zvinoda kubatsirwa mukoma Roni. Ungaisawo nhamba dzekuti vanhu vanokwanisa kukubata here kuti vakwanise kukupa rubatsiro rwavanenge vainaro? Ndokwanisa nhamba dzangu dzinoti 0719 41 21 77 0719 41 21 77. Tanzwa zvakare mai Roni vachitaura kuti pane munhu wepedyo anombovatandadza achimbovapawo maadvice maererano nedambudziko rapinda mumba. Tina gogo vatinavo vanzi ivo ndio vanoswera vachimbotarisa kuti Roni ari sei. Regai tinzwe kuti gogo vanoziva sei dambudziko iri uye ndezvipi zvingadai zvichitambudza mai Roni kusvika pakumbodzimbirwa uye vanovabatsira neadvice yakaita sei. Alright, tanzwa kuti ndimi gogo vaRoni. Mukatitsanangurira kuti dambudziko raRoni iri maziviro enyu mimi rakatanga sei muchitarisawo kuti zvanga zvakamira sei? Roni matangira akaita kurwara anga asingarwari, akatanga achingoita kunge munhu ari kurasika njere. Mazuva ekutanga baazochitadza kutaura akukakama, chitomuseka tichiti pamwe ari kunyepedzera, ari kungotamba nesu. Patazoona kuti mwana ari kutoenderera mberi, bvapesera asisatofambi akungogara. Patobva pakugara paibva atorara tisingazivi kuti pane chiri kumurwadza here. Tone munhu asisatogoni kana kudya kana kudii. Saka zvadaro takagara tichingoti pamwe zvichaita patangoona mwana zvatodzikamidzi. Okay, mungatitsanangurira kuti ukama hwenyu imimi naRoni. Tanzwa kuti muri mbuya vakabereka baba here kana kuti mbuya vabereka mai? Ukama hwenyu hwakanyatsomira sei? Roni mwana watete, hanzvadzi yemurume wangu. Okay. Muzukuru mwana watete. Okay, tanzwa mama vaRoni vachitsanangura ivo kuti zvinhu hazvina kunyatsomira zvakanaka kudivi rababa Roni. Kuhama dzavo hadzisi kutombopawo helping hand. Imimi makazvitarisa munotiwo kudii nazvo? Kuhama dzake hapana kana anouya. Munhu aida kumbouya tete wacho pawakangouya wachibva kuno vachiti vanga varuda kuzombomutora kuti wambonofambawo naye kumba kwavo, vakabva vanopedza vanowiki vachibva vafa. Saka hapana akazombouya kuti vanzwe kuti mwana ari sei kusvika iye zvinezvi. Pa3 years dzese hapana kana anomboya achimuona. Tatoona kuti imimi ndimi muri pedyo. Ndeapi matambudziko amuri kuona ari kusanganikwa nawo namai Roni mukuedza kuchengeta Roni nedambudziko raawirwa naro iko zvino? Matambudziko avari kusangana nawo kumudyisa nekumugezesa. Pamwe pane pavanenge vachida kumbobudawo kana kufamba anotsvaga kana muriwo, vanototi kana vasipo vanotsvaga munhu wekumbosiya kuti sarai muchinditarisirawo nekuti kuti asare ega hazviiti. Satoita kutoti mumwe akabudawo munhu wombosarawo achimutarisa. Pakumuchengeta pacho zvese hapana kana chekuti zvakaoma. Zvakaoma. Saka chaakunyanya kudiwa iye zvinezvi dai papawanikwa mari yekuti amboitwa zviri kuda kunzi atariswe tione kuti chirwere chacho chii. Okay. Makambogarawo pasi navo here muchiedza kuvapo counseling? Maybe semunhu anenge achimboremerwa achidzamirwa ari ega nezvinenge zvichiitika muupenyu hwake. Makambogarawo navo pasi here? Tinogara tichitokurukura kazhinji. Ukavasiyawo vari vega, ukaona wakagara vari vega zviya uyo uchigarawo navo uchimbotaura navo, usanyanye kufunga kudii, nokuti iye zvinezvi futi vaakugara vachingoti pamwe vari kurwadziwa musana, pasaidhi, pamwe mabayo chaiwo, pamwe kune kuri kufunga nekusumudza futi Roni kumumutsa kwavanenge vachimuita, vachimugarisa pakumugezesa, vachimbomuburutsa pasi kana vachimugezesa wozomukwidza, pamwe ndozvakukonzera futi kuti varwadziwe. Saka ndirupi rubatsiro imimi rwamuri kuona kuti ruri kunyanyodiwa
tatoti dai pawanikwa mari yekuti ambotariswa kana atariswa paonekwa kunzi chii panozoda futi rubatsiro rwekuti achizoenda kunorapwa. Okay. Alright, maita basa mama. Tasvika kwekuguma kwenyaya tanga tinayo inosuwisa zvikuru tiri kuno kumusha mukuru Tafara Mabvuku. Tauya kuzoona mama mai Masedza vachitaura ivo maitikiro akaita zvinhu zvese mavanzwa vachitaura. Vakataura ivo kuti iko zvino chiremba ari kubatsira mwana ati iye anoda 265 yekuti atange kuita skani aone kuti chii chiri kukonzera. Vakazotaura kuti mukomana haana chaachakwanisa kuita, kungada kuchidiwa chikafu kana mapamba nezvimwe zvamungakwanise kubatsira. Tinoziva kuti kana dambudziko richinge rabata mumwe wedu muZimbabwe rabata tese. Until we meet next time, it's a goodbye for now.